kana aripo elder kana mdikoni kana mtungamiriri If there's an elder or a deacon or any leader anonamata echita upombwe who worship God but at the same time is involved in adultery, asubumuri kumchechi muno it's not allowed in this church. kana aripo elder mfundisi anonamata echita zvemishonga If ever there's an elder or a pastor who worships God in this church but at the same time is involved with some magic, awabudiriri you won't prosper. saka vose vakadaro All people who are in that category, ngavabude mazviri nokukurumidza let them come out of it quickly. kana kuti vasingadi kuzvisiya vape vabuda muchechi Or if they don't want to leave that system, let them leave the church. ino ichechi yamwari This church is the church of God. haisi chechi yababa guti This church does not belong to our body. ichechi yamwari It's the church of God. ichechi yajesu kristu It's the church of Jesus Christ. ezekeri guti Ezekiel Kuti muranda wachechi muranda wajesu is chete just a servant of Jesus Christ. achechi ndeyajesu But the church belongs to Jesus. musazotamba nechechi yajesu Don't play around with the church of Jesus. munopinda madambudziko You'll enter into problems. anopfuura kufa matambudziko acho Problems that are even worse, better than death. musatamba nechechi yamwari Don't play with the church of God. musatamba nezvinhu zvamwari Don't play with the things of God. ityai mwari Fear God. ityai mwari Fear God. ityai mwari Fear God. musanamata michinyepa maune Don't worship God deceiving. ityai mwari Fear God. ndati zviedzo zviriko I said temptations are there zvinoda kukutadzisa that want to make you fall in sin. asi ukapukunyuka But if you escape, ukasatadza if you don't sin, uri mutsvene you are holy. saka ndinokumbira kuti mwese musatamba musaite zvakashata maune So I'm asking you all never to sin deliberately. nokuti mwari akati anoda kurebera Because God said he wants to let himself loose. kuropafadza vana vake Bless his children. kuropafadza vana vake Bless his children. muupenyu In life, mumhuri in the family, kumabasa in the workplace. asi kana tikabudisa gumbo muropo rajesu But if we remove the other part, the blood of Jesus, tinotakwa the devil attacks us. ngatirambe tiri muropa Let's rajesu remain in the blood of Jesus. mwari anotirwira God will fight for us. mwari anotirwira God